semataurire yazvikange zvakamboita ndakazidzwa nemakuhwa ndakati ndandingaite kubvunza makuhwa kubvira twana tudiki taitokutaura sekuti imurudaro iyeyu ukatumbwi ndiyaparadza mushoko upi kweiko kutaurisa kaspika vachiita madimikiri nevamwe vakuru vachiita sei vachitaura saizvozvo saka zvakabva zvazoita saizvozvo tazonzwa uye ati aenda komutisha mwari nokurwadziwa kwaanga anako kumwoyo akabva aenda pamutora panapapamuudza uindobva abhadhara $20 abhadhara $20 ini zvakandirwadza kuti uyu anokoshesa $20 nokuuraya musha nyanga mukadzi obva ati kubhadhara $20 akaona $20 yakakosha paradza musha nobva ati $20 maenda kurova Patrick pamaenda kumurova makamuudza here chikonzero chamaenda kumurova akabvatiza musina kumuudza chikonzero akatiza asi munin'ina wake ndakamuudza munin'ina wake ndakatomuudza ndakatomugigidza nokuti naye ndakagumbuka ndakatomugigidza aripo ndakatomugigidza munin'ina wake zuva iroro chitomuta mukoma wako funga kuti zvinoita here kuti iwe aparadze musha munin'ina wangu $20 kureva kuti mukuti hamuna kutaura mese musi wacho napatrick hamuna kutaura mese atina saka ndasinogona kutaura mese napatrick patrick sezvo mataunganidzwa saizvozvi ichitaura endaiti zvamaenda kutaura naye ipa panguva yacho handiti kukurukura naye uyu ndaida kutomurwisa kuti kukurukura naye chasposi akanga apa right Patrick ndaida kukurwisa chandaida kukurwisira Patrick hamuna kumudzidzisa anokasika mubvunze kuti Patrick zvakati wakaita sei wakadai kuti ndamupedzisa chipedzisa mubvunze kwete kuti ndaida kukurwisa taura mutange kia Patrick zvawakazwa ndaida kukurwisa idzidzisa nyaya mhosva yako wakaita zvakati nezvakati nezvakati zvakati zvakati ndokurwisa uyu akapa Patrick akapa hama yako $20 uchivhara mwoyo iwe ndobva wazvizwa mazvakudzaa saka Patrick akapaza musha wani ukadhuma pointi yakuda kuti iwe wakadana nomukadzi wako ukapawe $20 wanitie Patrick wakaparadza musha wangu wakadai anomunin'ina mukadzi wangu uyo wakapawe $20 waimupirei mari iwe handina kana kumupa mari pamusoro chakati chokutanga ndangoti ndakaenda kutanga ndataura pamusoro pesocial media asi ndakutanga ndapindura iwe handina kupa mari munin'ina wako iwewe chairman iwewe waita noise yawaita uchikugudza munin'ina wangu ndakakuona uchikugudza ndakatomira ndakamira hatangotiza uchita sei uchibatwa nevanhu chairman tagara iwe chairman taura dare nandibura nonyepa hauna kuenda pabrad ndi mushop kwati sori sekuru zvandakaita zve ndakatadza pamberi podare ndichida kugudza manyepa ndakaenda nyepirwa nomunin'ina wangu vimbai aripo witness yako ukati sekuru tinokumbirawo ndine nzara nditengere masupa maviri ndakatengera masupa maviri nata zvara vakanga varipo ndichokutanga ndakazotokupa basa wakumbira ruregerero nokutakura fertilizer yangu kuya pamba pangu nerori yakungatora yambofana kange yadhibha iwewe handika ukazotora pamwe chitokupa chikafu ndaikupa chikafu dayakungosina kukumbira ruregerero iwewe pachena watora munhu akatokupa chikafu madzimai angu yakakupa $12 madzimai angu akakupa $12 yekubatira motokari yambofana nyarara ikweme yakatonyura motokari yakanyura pamba pangu takatofushira iwe ukarara pamba pangu nowakangounawo motokari yambofana yatakura nengi kwari yokuvhara story yambofana pagrowth point iwewe akataura namadzimai angu ati zvakatadzika zvinezvi takakunzwira tsitsi iwewe nhasi unotaura dare nekuti ndadai vakuva ngandidze kutaura mafacts zvinhu zvaitika ari nyaya yataura senyaya kwete kudzidza kugadzira nyaya dzokunyera iwe chairman ndiri mutaura kuti chairman rega kunyembera dareno handina kukupa hauna kupuwa mari eno madzimai angu hauna kupuwa mari eno madzimai angu $12 no izwi pamwe ndozvariri aiwa zvakashata hauna kupuwa mari here $12 nemadzimai angu 1 handina hauna here kukupa basa uchiraicha masaga yangu efertilizer 25
nowaningira wako ana kilipetu ari panapa kutipesa murori wamunhu wangu takakutengera masupa maviri ukaramba pangu ukatotibha nemotokari kuti takafushira motokari tese kutotaura nhasi wotaura padare rineri zvinonyadzisa baba pamusoro ichakaviri Patrick kuchenjera shamwari mira ndikutaura nyaya kuti uyu murume zvaari kutaura isusu taitakura gravhero nemota yaambofara tina laki panhau yanga wataura iwe yanga uchipimwa niwo wanga uchiti uya akapinda $20 iri mari imwe nokudara mari ngemari yaakapa munin'ina wangu Patrick akabhasibhisa mari adanana nemukadzi womunin'ina wangu mari yake yauradzwa akapa munin'ina wangu munin'ina wangu akandiratidza inini ndapiwa $20 naPatrick anditi uya titaure pakona Patrick zvaakutaura zvekumashire kubradhiri zvikai wanzwa here zvaataura hanzi handina kumupa mari akanga apindira murume yandipa mari ndakazienda inini kuna sawira wake ndakamukandira mari $20 iye pamberi pake ndakati no sekuru onai musha wangu waparara nechi $20 iki saka chinzi $20 sawira wake ndobva azoenda apa andomubvunzawo iye ane zvaakandotaurawo nasawira wake ikoko sawira mushonyoko aripo Mara akandiratidza $20 andiratidza $20 ini ndakazanobvunza usavira muda nesauri kuyokotisei $20 ndeiko chiko chakaitika kanzi ndakangomupowo zvangu zvaanonawo ndomumbiri akandiita ndakangomupowo zvangu nokuti ane nawo saka takatogarika ndikamutiko shamwari sei iweiwo kwamupa $20 uyu paakakuratidza $20 aiti ndapuwa ichindii akati ndapuwa ndamubvunza kuti shamwari anzi waita basa ukaparadza imba yangu akanditi sore zvangu shamwari vandipa $20 ndomatsanangurira akanditogona waizi ukaparadza imba yangu saka ndikuparadza maoko ndobva abva kuti ashuwa sore hakuwo $20 ndomatsanangurira ake papari parufu rwangazongomama wanzwa here kutaura ndoda kutaura kuti murume uyu anonyepa sei chitaanonyepa pamusoro taureka murume uyu zvaitika nditaure panodana pamberi pachangamiri uyu murume wendisawira wangu asi atora divi seatora divi ndopamunonzwa imwe nyaya yakanzi ndinobhadhara nembudzi kana makaenzwa muodhiyo yakanzi ndobhadhara nembudzi nyaya yembudzi takaseka neuisawira uyu paitika rufu rwangakatika kakamudyariwa uyo aripo uzvo aenda ipapo ndiye ari kufidha makuhwa iwo atimirori kuti rinenyepere kuwinisa vanhu achitaura kuti toda kubhadharwa akatora ngale ari kuya panapa uzvo mushaunoko akandisiro takapatika takamukunda tobhadhwa totengesa dziri mombe zvochwanyamarupo katamupiri yekuti kunobhadhwa mari nomombe isindiketewo mushaunoka musi uno musuno zvaitaaa pamusoro musuno mushaunoka akanga ari pamurango wangu uzvo takamuona pakutakatomira pachuu aita kuwa rimwe chete mushaunoka mushaunoka iyeyu ndiye atoparadza nyaya yadishi ndiye akaita ari kupeshera ndosaka ndasawe ari witness aniya nokuti chakatadzisa kuti uzvo padare panga pakazara vanhu parufu panenge pana vanhu vakapfuura ari mudare munomu instant aipanangoflasha $20 sabhuku mari andapiwa ishi ndione panojekerera ndobvapera nyaya but iye akazotoakuda kupatidzana vavega ini zvandisingazive mari yekugadzira kuti ndakalandidzwa pamwe anakiiona ndosaka masabhuku aikaranga kuti anakiiona mari chinokosha muchiwanika na sabhuku panzvimbo ndiyani When you want to
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.